The question we want to do is this one. Question yedu yakati iyo, evaluate A log 16 dividing log 4 2 marks and B log 5 minus log 0.5 2 marks. Before we get into the question, just a quick reminder. So question yedu kana takuda kuiweka A yakati iyo log 16 dividing log 4. Saka before taiweka question pane zvinhu zvandoda kukurangaridzai. Ma-laws of logarithms atakaita ma-laws of logarithms anoaplya kana kuti basically anenge achitaura addition and subtraction, even though tichiziva kuti addition ichazolingiwa to multiplication and subtraction ichavalingiwa to division. Ndiri kuti kudini? Mtemo wekutanga watakadzidza waiti log a plus log b is equal to log ab. Saka tiri kubva kuaddition, kuedda log a na log b, tiri kuedda ma-logs ane the same base. Ndo zvinozoita kuti timultiply a na b tiwane log ab. Even if we look at the second law yatakadzidza, log a minus log b is equal to log a over b. So what's happening is to subtract my logs ane the same base. Ta subtract my logs ane the same base, ndo pari kuzouya chi log a over b. Saka primarily mtemo yedu iri kubata addition and subtraction, but because of isomorphism and ndo zvinozoita kuti addition ive linked to multiplication, subtraction ive linked to division. Saka ikauya yakati log 16 dividing log 4, hatina a law inotanga nedivision. Hatina mtemo unotanga nedivision. Mtemo yedu inotanga neaddition kana kuti subtraction. So zvakufanirwa kuitika panapa ndezvekuti the moment yatinoona kuti the relationship between log 16 na log 4 is going to be division, inoyi it is going to be equal to log 16 over log 4. Saka instead of kuinyora iri in a division sign, tinonyora ine that division line. Tinenge tatova a step closer to our correct answer. Then tadaro, we look at our numbers. Pamsoro tina 16, pazasi tina 4. Saka toita say, we have to express my numbers aya are linked to a certain number. Mapaona, we have to express them akafanana are linked to a certain number. So when we look at 16 and look at 4, we can see quite easily that this is going to be what? 16 can be expressed in terms of 4. 16 can be expressed in terms of 4. Saka that is what we are going to do. This is going to be equal to the log of, instead of writing 16 dot 4 squared over log 4. We have to write 16 and 4. Tofanirwa kumafananidza kuti ave neukama. Ukama hwacho ndewekuti 16 tinogona kumuexpressa in terms of 4. Then tadai so much, we apply that law of logarithms inotiudza kuti a power can be transferred here. Kurati panapa tinenge tava na 2 log 4 like this. This is over log 4. Saka since tava ne log 4 iri kuita divide into itself, ma log 4 anobva achekana, our answer just becomes 2 like this. Saka kana kuine vamwe varimo inquisitive vanogona kundifunza this question kuti ko panapa inotanga tati and this is equal to log 16 over log 4 like this.
tobva tatiko takaexpressa everything in terms of 2, kureva kuti tinenge taakuti log 1 panapa i2 to the power 1 inotipa 16, 2 times 2 ndi 4, 4 times 2 ndi 8, 8 times 2 ndiyo 16, kureva kuti it's 2 to the power 4 panapa over then log 4 inenge yava log 2 squared. Toapply mutemo unoendesa 4 kuside kunoku na 2 kuside uku, kureva kuti inenge equal to 4 log 2 over 2 log 2. Malog 2 zvaakafanana anochekana, tosara tina 4 over 2 which is equal to 2 like this. Saka either way zvinobuda, but I would encourage kuti mushandise this method, but chero mukashandisa iyi the same inongotipa the correct answer, saka it's okay. So that is how we do A. Let us see how we have to do B. Looking at B, B yakati chi? B yakati log 5 minus log 0.5 like this. Saka because the relationship between log 5 na log 0.5 ndi minus, zviri kutiudza kuti we can apply the laws of logarithms. Mutemo watichaaplya ndiri kunyora in a different color because munogona kusazvinyora in your examination. Log A subtracting log B is equal to log yekutanga ndo inenge iri numerator over inotevera iri denominator like that. Saka tikaapply that law manje, this means this is equal to log 5 over 0.5. Mazvona 5 yekutanga ndo numerator, 0.5 iriyo denominator. Then kana tadai so much teta kuti this is equal to log. In fact panapa munotenderwa kuti consider. Ndakakuudzai kuti consider inoshanda kana muchida kuseparate a certain part of the question kuti muisimplify. Saka mogona kungoti consider 5 over 0.5. Muri kuudza examiner kuti toda kumbodhila na 5 over 0.5 tozoidzosera taisimplify. Saka 5 over 0.5 iri equal to 5 over 5 over 10. Hanti mukuzviona ka? Tangoita re-express 0.5 tikainyora in fractional form. So 0.5 is a decimal, 5 over 10 is a fraction. Then from there, this is equal to, imeni munonyora muchidzira kudai. Ini ndiri kudai solve kuitira space. 5 dividing 5 over 10. Ta replace a division line ne division sign. And kana tadai, this is equal to 5 times 10 over 5. Ma5 anokanzurana. Hanti? Ma5 akanzurana, zvoreva kuti 1 times 10, that becomes our answer. Our answer becomes 10. Saka madai so much tabva paconsider teta kuti therefore log 5 over 0.5 is equal to log 10. And why at log 10? Because to simplify 5 over 0.5 ikatipa 10. And we know that log 10 is equal to what? To 1. We have taught this. Nemhaka yechiti log 10 is equal to 1, tinenge taapply the law of logarithms inotiudza kuti log A base A is equal to 1. Saka since pasina a specified base, we already know kuti panapa base anenge 10. Saka since base rafanana nenhamba iri panapa, zvinoreva kuti our answer is going to be 1. So B, the answer is 1. I hope you understood. If any questions, the comments, or send them directly to me.